Tinokuganidza iwana manduwe hedzinoenhaudzo manhoko muzuva regumi noina mwedzi wachikumi. Nyasi zuva rinocherechedziwa nokuyemuhwa wese vanhu vanopa ropa pasi rese. Tinovashuvira utano hwakagwinya uye upenyu hwakarepa. Munhau dzanyasi, mubvana waPatrick Chinamasa Kangai Chinamasa ndiye umwe wakaja mari yemagetsi yakabhadharwa wiki neuchivhayo. Mumapepa omatikitivha, Kangai akati aiva achibatsira chivhayo kutenga zvinhu zvakazoita apuhwe mari inoda kusvika $200 ozviuru zvekuAmerica. Kangai Chinamasa anotogara kuAmerica zvenguva refu uye tinoimba kuti achabenutsiwa nehurumende yeko kana nyaya iyi ikamupenukira. Hurumende iri kuti vabereki vaenderere mberi nokubhadhara mari yechikoro zviri bei kuti vana vezvikorozvo vari kuenda baa kuzvikoroko. Gurukota refundo yevapwere Kane Matema ati vachamanikidza zvikoro kuti zvigonadzira zvinhu zvokuseenzesa padzihwa mupengo pa. Kotoro yepiri yegore rino yaifanira kutanda zuva rochishanu mumwedzi wapfuura asi iribe kutanda uye ichapera mumwedzi waNyamavhuvhu. Kuchiredzi kuchavakiwa chibika magetsi chozuva munguva pfupi iri kuteera. Hurumende yakabvumira kambani yoTriangle Solar Systems kuti ivake chibika magetsi chinoburitsa mawati mamiliyoni 70. Urongwa hwokuvaka huchadya mari inoda kusvika mamiliyoni 70 okuAmerica. Tinoramba tichindovashuvira kubudirira muzviro zvakadari. Mumusha woRuvhevhe kuBulawayo paita manyoka atekeshera sounye. Kureketa kwaNyasi patopfa vapwere vanosvika 4 pabodzi. Novakuru vari kuhwaritsa uye zviri kutozivikanwa baa kuti zvichapera rini. Nyaya yemvura iribe kuchikiwa ndiyo iri kukonzeresa manyoka ayo. Wagari veko vanomwedzi vachichema-chema kukanzuru yavo nonyaya yemvura iyi. Mangwana ndiro zuva rakanzi nyika yese ichatsanya nekunamata nomutungamiri wenyika. Wazhinji waribe kutenda mazviri vachiti iye ndiye anofarira kureka kusikinya tukono kwaari kuita kuti nyika inake. Tochiringa idudzo pasi rese. KuMalawi dare guru rodzimhosva ikweyo rati mutungamiri wenyika amire zvekuendesa mutongi mukuru munyika pamujandikirere. Nguva yache iribe kukwana. Hurumende yache yati yareketa baa kuti vachagodini nomutongo uyu. Bhazi rozvomoto muSouth Africa riri kukunidzira huni dzorudzi rwenyukiriya munyika kuti magetsi areke kugonetsa. Wari kuti magetsi anogona kukonzera kugwa kweupfumi kana akaramba achinetsa uye kudhuritsa kwaari kuda kuita. Tinovashuvira kubudirira kuti zvivarerukire. Toringa dzomitambo. Kunyika dzekumawirira dzekuEurope dzabenutsa mutambo webhora. MaJerimana, maTariyana, maSpain nemaFrance ndiwo kwatove kutambiwa nhabvuyo. KuNgirande wati richabenuka musondo rinouya ito tiri kubatari. Zvikwata zviri kutotamba zviri bevatsigiri munhandare kanovaka kutanda kubvira mutambo uyu ichangotanga kuonekwa pasi rese. Panyasi togumira pano mabiyangu ndine Mhandu wenawo.